Lingabona kuthiwa isikomba. Ngabe kunosupho. Uphume ubona ngani ngumuntu ophonga umiswa. Wena indawo sithi lapho ufike khona usithi ayende bakithi angazi ubana nginemoya onjani. Umuntu yakade ongazithi bhayisi sesayisa muva.
ngifuna ukuhamba namanje abanedoti bazamshaya Ubona ukuthi nimayini mungoita musho. omunye kufuna wena umama kube ulunge kuwe Weko kunaka kuita yellow bone. khona ukuba kuhle kuba yellow bone Watema tingadaiti sina kuroda karongo. abantu abamnyama phela ngako abayendanga Amayini mtai musho. wena mama wena yenza kuhle wena Sona ngozochena aku ya kuchechi. umuntu ochenayo ngase kuye echechi kuphela Mumbana ita ungari kuti amabhenari not. egcini nganulela ukuya kugida abantwana Guri. umuntu lona wesiguri Number 3. number 3 Full of knowledge. umntwana ngolwazi Kureva kuti mukadzi wanhasi ngaadzidze. isho ukuthi ngakafunde haleluya Ombera maboko. akeze izandla akeze izandla Makagarire nekomesi iyoyo. usaleleni nekhomesi yona leyo Mbili nekubata remote. udumo lwakho ngolokubamba iremote ufuna ukutobeka kuphela bange lo-4 Kana abva ipapo. hayi ngasuka khonapho Una dzimoni reurope. Pafoni panoibva wabva kunoshanda. Pafoni panoibva wabva kubhizinesi. uyenza lokhu suvela kubhizinesi Ichakameni kana usiri nyope. wothi amene awasekula Uzwa zvese zvese navanhu. hashuka kutshela impido ngabantu Nyuzi chaiyo hatere. inyuzi ngokwazi ngawuzalela Pamakuhwa ibooster. kodwa kuhambe namada ibhusta Yaka. Gona kupita nharo pane vamwe. ukuba nehlane kwabanye Kuti no, this is a lie. uthi hayi lokho hayi Ndadziona news. ngizibonile inyuzi Uchikombewo CNN, BBC, CBC. ukompea nawe i-CNN i-SABC khonapha Number 4 vakachenjera vane uchenjeri. unumber 4 banokukhalipha Mukadzi wekune Proverbs anotonzi akachenjera. umama wakuzaga kuthiwa uhlakaniphile Hatidi vakadzi zvikukuvatavata. kuthiwa wena athiwa izikukubaza Zisidhaiva sidayiva rakamirira mari yemwana wemunhu. ukumelela imali yomntwana womuntu Mwana wemunhu airohwa neblackboard dasta achaenda kuchikoro. umntwana womuntu wayetshaye Iwe namai vako muchikukuzva nekukara. wena lo mamakho Chisi chako masimba mashoma. Haita vakuondesa vana vavanhu kuti ndipe mari ndeyake. Shanda yako. Shanda yako. Shanda yako. Shanda yako. Ndiri kuuya pamunoda. niyabuya lapho endifuna Rega khona ndokusota ipapa. lekela ngiyakusothe khonapha Kana waita bhizinesi raramba ndozvatakamirira kaiswa wafudzi wemweya. nxa sesizokumele Tonavegira dhimoni rinoita kuti makwereta akasabhatana. Asi muri kutengesa inini nainini. kuthengisa wena Shanda. Shanda imai. Shanda. Mukadzi nyope ihure. umuntu oziphila yiswele Nyope unoiwana muchihure. Unoiwana mumakuhwa. Hauishai kuvaroi. Zvakanaka inozvida but haidi kuzvishandira. Yaka pane vari kurwadziwa. number 5 Rega tichimhanya tichema makwaliti. yekela sigijime sishiye kumakhwalithi zabantu sebenzondile Pane vatamba. bakhona sebezondile Pane manerano. Alentambama, Pane imwe
qualification ikhona enye qualification isina kuzikanwa namambo engazange ibakwazi umkhulu yasina kusithetha babantu bayida angazange isithethe ebantwini bathi yakakaine bamwe bakhomana 4 kodwa endabeni kaJaka bathi sanganisira anozi Daniel kodwa emsasisetshe Bible shobona amalinozi ayiwa nawo ama-qualities ose ebhayibheli sankulunkulu bathi bamsolo bazo ayiwa murume ayinama kodwa labule indoda ethandaza ungageza usikana amanje azishandi ungageza kodwa ungathandazi ngomsebenzi unomzikayele kunindofo uyazi umuntu ongakwazi esikolo rinehasha ulonentaka simbotarisa iofesi yangu nasi ngokanti khangele ubuso bakhe ndaba ndazi sikaboni ukuzitenga abayizisukuzora ngoba wayengayenelisa ukuthenga lokho okugcoba saka ndayingokuthi ini vanhu vanozora izvi handibonyatsohwisisi yikho wayesithi abantu abagcoba lokho wayengazwisisi but nhasi pandazvizorwa ndaona ndakutoona am 10 years yangu kodwa ngibona namhlanje zayigcotshiwe ngaba ngumncane owadilisa kusazviziva ka usazvishora uzitenga usazvishora unombodzwei pamunondona unombodzwei pamunondona chimboona undati dai vapiri vari padhuze vamboona sesi yaka pane quality isina kutsvagwa namambo kune quality engadzimwanga yinkosi ndo quality yakakosha paupenyu hwemunhu iyo iquality inakathekile empilweni yomuntu kunamata ukuthandaza yaka tiparidzeka yaka ichumele saka pasvika pamakasapa kapanangurwa nezuro bafika lapho kwakukasiswa khona imo memavegetebura khonapho kwama-vegetables lapho Daniel ndobva ati udanieli wasesithi yena no matter the economy of the jungle kungaze kube njani ngomkhonomo wejani the lion does not eat chinhu chakafa choga isikane kasoze sidle kuipa zvaro gundo kumeso kungavala but rakaipa kudaro haritye zvokasa zvoga tiri kuda vakristu vanoti hatibate zvose zvose hatitambe zvose zvose hatiitiswe zvose ipapapa vana baba ndo pane nyaya khonapho bobaba yikho kule ndaba because economy iri kutaura zvayo ngoba umkhonomo ukhuluma kwawo socially i-social politically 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 humanity financially i-financial Bible shoko ramwari rinoti ibhayibheli lizankulu lithi lona mukadzi wamanoa aita mimba umfazi akayesebele sithi anzi nekuda kwekuti chawakatakura ichi kuthiwa ngenxa yokuthi lokho kutheleyo mweya mutsvene ngokamoya oyingcwele usadya zvose zvose athi konke konke imi vakristu ngatiitei kushe thina vana mai makristu ngasenzeni kuhle ngatisabata zvose zvose ngasingabambini konke konke handikundwe najosephine kuyeni kuJosefu Joseph akanga asvikirwa nerimwezeyelogoro uJosefu wayefikelwe zimukadzi rapotifa ngumfazi kaPhotifa tsvagurudzo ino riranga rakabatana richidonhedza musika wayepambene wisumsika ati Joseph anoti handina basa nekubatana kwenyu othi Josefu mwari wanda katanga ndimutadzire nekuda kwamaziso itaameni satana apweka Hallelujah. iyo madzisaya ndo ane nyaya Amehlo la lawo yiyo anendaba. regai ndifambe ndoda kusvika pauncompromised faith Yekela ngikhambe ngifuna ukufika ekholweni elinganyinyizwayo. wakapuwa thimu unomboradza kuti wakaiverenga Njengomuntu wanikezwa itimu kumele uyitshenzele ukubana wayibala. ndoba Daniel ati uDaniel wasesithi yena tiri mubhabhiloni asi hatisi webhabhiloni
Babylon. Ngise Babylon kodwa isowe Babylon. Yakatiparidze. Yakaichumayele. Tiri munyika yakaoma but hatizwe kuomerwa. Akaomerwa ndasina kutenda. Akulayo. Nyika yakaoma kudai ndobva ndiri kukwira ndege dzemushikashika. Kuenda kunobaridza kuUK 10 days ndadzoka ndoenda USA 23 days ndadzoka ndoenda kuGhana 16 days ndadzoka ndoenda kuAustralia. Nyika inoomera vasina kutenda. Vamwe vachiti hakuchina vakakokwa. Abanye besitha usela Isu bhuku rakatozara. ibhuku ligcwele. Izvino kungoti hello, I'm very sorry Uncle. Kade sikhomba ukuthi hello. The church shall live by faith. Uye zvinhu zvavo zvinotorwa netsanganja. Zvinotorwa nekangara. Ndakatoona deposita stand. Wabona deposit state. Kwanyika uko ndokwendiri kakuti murefu ndoutaurira zvo. Ngonyika ngale. Pandakanosvika nemari ndakanzi munoita nezvei. Efika le mali kothiwa wenza ngokwani. Ndava vanhu munguva ino vanotarisira vamwe vanhu kuti vaite zvimwe zvinhu. Ngoba abantu kulesi sikhathi bakhangelela abantu ukuthi benze. Ndakuparidza manje. Shumayela ke khathesi. Makamboona here kuti mengo dziri mumuti umwe chete dzinoshayinira. Laka labona ukubana imenzo esekuthatha lesizodwa ziyaguluzelana. Mufundisi, mengo dziri mumuti wani dzinoshayinira. Yasaka kuibva inofunga kuti inoshamisira pane dzisati dzaibva. Yaka. Tine vafundisi vakatanga kuibva. Sina vafundisi abaqala ukuvuthwa. Vakashayina isu tiri maganga. Baba basabhuluza laba abanye bengakavuthwa. Zvainenge ichishayina nazvo number 1. Eyabe ichishayina ngakho oqala. Ndezvokuti painotanga kutsukira Ngokuthi ngayiqalayo nokuba bovu. eyes dzine dziri pairi. Amehlo onke abe khangele kiyo. Yobva yatiudza maganga Ibisikhangelela abanye abangakavuthwa. kuti tarisei muone maziso ese ari pairi. Khangela nibona amehlo onke akimi. Muone zviri kuita mwana uyo, wona Khangela yavati maiwe apa isuziva kuti iri kutsukira kunoryiwa. Yaka. Saka musima inotsukira. Ngelanga lakusaba ukukhona. Vanhu vanoita unomax. Abantu bayayitshayibona manje. Wobva waenda wanoiturunura. Begijime beyayikha. Painoturunurwa yoti mazviona Kubonile yini majaha? I'm the first choice. Yimi engidalileyo ukukhetha. Akuya vhasiti vakadaro. Lokho Vati benjalo. vakarambwa vachatembera vana vese vakapinda. Haisi nyaya yamakore bhururu. Inyaya yenyasha nekutenda. Silomusa lokukholwa. Yobva yatorwa yoiswa mubhasiketi. Ithathwe ifake ebhasikitini. Sonzi bye guys. Thenga nini bakithi? They have put me in the basket Sebemfake ebhasikitini. and they are carrying me home. Bayathwala bangisedini. Ziya dzokuti tinosarawo muchingoona masaikloni emi. Leziyana sesithi hayi lisale libona bona labo Kana Mwari cyclone. wakuitira mushe rega kushayinira vamwe. Kana Mwari wakusimudza rega kushayinira vamwe. Kana Mwari wakuitira zvakanaka rega kushayinira vamwe. Tiri mengo dziri mumuti mumwe chete. Uye iwewe ganga. Wena ungakavuthwa. Rega kuita speech. Rekana ukuba is the speech. Paka uri mumuti. Leo nxa usesihlahleni Sizini khona. yako yekuibva ichauyawo. Rega
chete apostoli. ngithe siyimengo esesihlahleni sinye-apostoli. Ndinokutenda inokuti makandida ndichiri juvenile delinquents. Ngiyabonga ngoba wathanda sesengujusnal. Ndisina kana hembe dzinomecha but ndikuti yo. Ngingena ngisho isigoresi ukuthi hey. Diski rangu rokutanga reparufaro ndakakuona ini. Idiski lokuqala Hande. asambe. Asambe. Ndomhando yakakristu yatinoda iyoyo. Iyo. Inokurudzira vamwe. Isina godo nemuka mukristu. Isingarwadziwe nemumwe. Inyaya yakandirwadza. Indaba le yanzisa ubusuku. Yakandibata saka ndigara ndichidzokoroza. Indaba le yanzisa ubusuku yiko hlala ngiyiphinda. Gore randakaisa Ukuchumayela eFaro. vanonyatsozwa ndakabva nepi. Abantu abazange bezwisise ukuthi wavela Yakanoda biography. babe bakubona kubhayografi. Saka ndichidzimanirana nomushumiri wedu. Thanga le ntaba uchumayelo wethu. Ndi mama maipiri. Umama mayiphiri. Wemagirazi ndinotenda kuti magirazi vakagadzirirwa kuti vane matambudziko ekuona. Abamaglasi ntaba abamaglasi balungiselelwa ukuthi banedubo lokubona. Pane wandakanyatsoona. Kodwa bakhona engababonayo. Wachadzikisa kure. Ngoayekisi. Ndikashaya kuti aya magirazi ekuona here kana aikazema. Kana munhu achida kunyatsa kusaiza anodzikisa magirazi kudai. But ndakati kudzikisa magirazi kana kuakwidza. Ivhangeri yaMwari haitadze kubaridzwa. Ndakatanga kubaridza akadzikiswa. Ndapakati pekubaridza akadzokera panzvimbo. Kuna Mwari vanomuita kuti udzikisirwe. Pane time anodzokera panzvimbo. Yaka. Vamwe vaiombererwa kanditi vanenge vauya nechechi dzavo. Abanye babaqakezelwa athi bayebemenda babadlabo. Vakoma vamakakwira paya maivana vanhu vedu. Ufowethu lapha negada lapha bakathi basithi hey. Matsotsi ndaiparidza usiku anenge avharirwa vasungwa. Amatsotsi bayachumayela ebusuku. Baze bevalelwe wayezaqakezelwa mbani. Rega kudzikisirwa nekunako kuti hauna kuombererwa. Ndisheni yaMwari harinike kuti vanhu vaombera. Kana denga rikaombera zvaringana. Kana denga rikatiranganira zvaringana. Zvaringana. Zvaringana vadikani. Zvaringana. Zvaringana vadikani. Problem yako iwewe. Uhlupho lakho wena. Ndekuda kuti maziso ose angari pauri. Ngekuthakeza ongena ukhangele. Halo. Vakomana vangani vakakudarika nekunaka kwako ikoko. Ngamajaha amagaka akudlulayo ngobuhle bakho bona lokhu. Zoreva kuti maziso evanhu anogona kuona zvauri kufunga kuti aone hazvisizo zvaanoona. Sokufisha ukuthi amehlo abantu ayenelisa ukuthi okucabanga ukuthi imengo Yobva yanopinzwa mumba. yathi zwani. Yobva yati halo. Yathi hello. The temperature iri kuno is comfortable. Umumo lo ngapha hayi comfortable. Vaya vasara mumuti. Labana basele esihlahleni Vanenge vachingoti zvake. baye befanga ukuthi lo ngcono. Yapinzwa musingi. Ithathwe singeniswe esinkini. Imengo. Imengo leyi. Yobva yati halo guys. Ibisisithi yebo guys. Zakutondigeza. Sebegezisa. Ati pane nguva inobuda vanga. Kodwa kulesikhathi sibuya khona Ati pane nguva inobuda vanga. Pane nguva inobuda vanga. Mengo iye ndoba inoti dangerous. imengo leyi Dangerous. Dangerous. Dangerous.
Tosora we Tiwe wakazikaira we Nyaya yako Chiuni wafungomena chiuni Dati ane compromise faida azikisirwe newa tungamira Azikisirwe newa wana yasa jana so Yoga kutenda kuti na Jesu zvinochinja pina waona mukero upenyu kumaraini kumaraini waziomberere kana usina kurwadziwa tine rimwe zuva kule nimidanga randakadamwa naapostol waabizwa kona muapostol ndine ushamwari yangu kuti atauya kuzoshumira ende muganda wake vavezochumaela apostol ndokuya kuzoti hosta samwe wedu magandanga echikadzi uapostol wakuya kuzovahosta njengomunye wava magandanga wavomama ndobva vatidana vakati amungadzokere musina kusvika kumba zvandiri zvacho hazvidi kumhanya aitokona kakuru kugijima Bona vatava kuti vaitiwa mzilikazi wanikwe mheno kumwe kwatakakwidza baba tonakana vepreza vesavasvika vari mezimba vafika kudezi ndikandofunga ndobva nemukristu ari kuda kunzi ngatiendese kunozha kwavati ngatienimweya ikona kwokuti wakude mukristu takakuwadzwa mundangariro zapanjaniswa takakuwadzwa mundangariro abafundisi vapanjaniswa ekucabangeni nechimishinari takati mufundisi irombe nesimishinari esati mufundisi mumyango hatisiri marombe vafundisi tisanhazo ivo vativakona taratizwa imba sechengiswe ivhu mwari vakandibatsira handina kuita godo unkulunkulu wakusiza ngazange vele mkhawo ndaingoimba ndiri mumba imomo ivo vari mberi waipokusaverisedzini kona poene phambili wari bhizi kuti iyi ndo prayer room ebhizinesi leyi indaiokanaza mwari ndibatsirei ndisava munhu ane godo muupenyu hwangu nditungamirei ndisava munhu ane shanje mukurarama kwangu handiri sekufamba ndichimba nasanga navaroki kuita chifinu sekufamba ndichifarira makosikati aroki vakoma vane imba yavo najesu ndinoitavo yangu vakoma vane pichipoti najesu ndichaitavo yangu aivarekekurwadziwa neyatungamira kakaita godo mwari avakaaazi kana unaita godo mwari avakuitire nyasha ndikati zimba rino rakakura ndariona ruwanda wamwari akaitirwa zvakanaka
Josefu Wathi yena uRasheli kaJosefu akane maziso akareya ngoba unamehlo maziso nekubereka zvinopinda papi amehlo mweya wegodo mweya wegodo bafundisi kana uchida kuti ministry ifambe ufuna ukuba neministry ihambe usarwadziwa nomumwe munhu ezwa ubuhlungu iwe mhanya uri mulaini rako iroro kuna mwari vanokurangarira uri mulaini rako rega kumhanya uri mulaini ravamwe mamai ari munondinzwe iwo wathi ufuna ukuba mhanya uri mumba mako imomo gomera kana usina kurwadziwa nekuti mamai vaya ngoba ndo anokonzeresa yiko sokubangeliseyo pagodo mamai ari mberi umkawu omama ephambili ndo vakakonzeresa kukonana kwaSaul naDhavhidhi yibo babangela ukuxabana kukaSawuli noDavidi nekaimbiro ngendlela akuhlabelako ngayo vatari pati pakoti kaitiro kenyu kakutokonzeresa kukonana njalo seduzela ukuthi ukwenza kwakho sokubangelisa agent of destruction sokubangelisa ukubhidisa David abva kuhondo uDavidi asesuka empini vakadzi ndobva vasimuka omama basebephakama uyai mundibvisire musweredzo kuba lidoko licheteze ngani toda kuti ungone kuti vakadzi vakaipa ndifuna ubona ubona umuntu ongumama mubi svika nemadzimai kwathiwa ngomama Sauro akauraya mazana chete asi David akauraya zuru nezuru Sauro ingako kaitiro kenyu kari kukonzeresa kuti vanhu chiona zvawaita kangena babekole amba babe bagiti right Sauro akauraya mazana nemazana asi David akauraya ini maini taimushe ini vanhu vane character inovarazanisa vanhu hatini vanhu vane character inovarazanisa vanhu hatini vanhu vane character inovarazanisa vanhu yaka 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 saka mambo inkosi uSawuli vaivapo wayekhona David aripo uDavidi ekhona vakambotanga vatati hama dzimai kufarisa baqale besethi hayi ngomama vakabaa kakhulu kutoenderera mberi babona hayi baqhubekele phambili David andimamba yeni anatambura ini muite mushe mamai Enza kuhle wena ngawe. hatini vana mai vanoparadzanisa vana hatini vana mai vanoti kana varohwa vanoparadzanisa vana vemunhu mumwe chete yaka yaka kana usina kurwadziwa nobody said apostle hatini vanhu vane karekta yari peka asifuna abantu abalekelekta kaliveka baba varuda vakurobafadza mwana mukomana mukuru uba bafuna ukubusisa umntwana ijaka elikhulu vanodzidzisa mukomana mudiki chitsotsi umama yafundisa ijaka elincane isitsotsi vana vavaombera itifambe namamai kamezanini sihambe ekhaya vakoma vajosefu abafowabo bakaJosefa vakoma vajosefu abafowabo bakaJosefa vanoti zviri nani kuti tikundwe nana goriyati bathi kungcono sedlule nabagoriyati anini vakoma vadhavhidhi mainini abafowabo bakaDavidi vanoti zviri nani kuti tiswere tichishaudwa nagoriyati bathi kungcono sitshone sitshile nogoliyati pane kuti mbiri yekuhwina ipuwe David. kulokuthi simelele uwina
akazikanwa namambo kudhara. ngoba bathi Davhidha wazakala inkosi kudala Airidzira mambo mweya waiva muchidzikanwa. lapha eTshayina khona inkosi umoya wakhona Ozikanwa futi kuhondo. ususazakala njalo empini Tinovengera nei vaKristu. sizondelana nani naKristu Tinovengera nei vaAsha. Tinovengera nei vapraise and worship. Tinovengera nei vana vaMwari. Ndaita mbiri neni ndaita mbiri. Ndonoita pastatus. Nobvunzwa kuti ndevapya. Seni mazuva ano ndini ndiri kurira. Pasocial media apa ndini ndiri kurira. Saka kana ukasazvifarira unostroka. Wenasa hamisike. Ife unstoppable. Hazvisi zvevanhu ndezvaJehovha. Mukoma last month vandakaona maviewer. ngabuyibona kumaviewer Mheno ikokoko ndikunozwa language yacho. asazibona ngale ineni kwazi language yakhona Ndakapinda mumba ngangena endlini ndikati ndinda kwa munhu mumwe nemumwe ane nguva yake yekurira. Ndati munhu mumwe nemumwe ane nguva yake yekurira. Munhu mumwe nemumwe ane nguva yake yekurira. Yaka. Nditakameni Satani abweka. Hondo. umkhawu Honzo. umkhawu Honzo. Munozwa kuti rinokwira. yazi liyaphela ithambo Indakati munhu ndikasamufarira handigari ndamutsvaga. yazi mina ngathi ukuthi ngangamjabuleli Ndakaona kanzima mapirisi ekurwara iwe usingarwari. ngoba ngathi amaphilisi okugula wena ungagula Ndakaona kuti rega ndiende pasocial media kudai anongoramba achificha. uyathi yothi kambe kusocial media kajabulani sekhona esethelekile Pane vari kubetsereka here apo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akashanda ndokubata nokururama. ibhabheli lizankulunkulu lithi wabamba wasebenza In whatever you do, kuko konke okwenza njengomkristu ita nemoyo wese. yenza ngomoya inhliziyo yonke Ndati ita nemoyo wese. yenza ngenhliziyo yonke Ndati kana kuri kupaipa nemoyo wese. Kana kushandira Mwari shandira nemoyo wese. Isaomeni Satani abweka. Enda kumwari wrong. noma bonke behamba ngapho yabe-wrong Ini ndiri wanitoenda mwangu ndega izomwe zina Mwari ndiri kuti ndozvakandinakira. nonkulunkulu kuyikho kuhle Haikona kumiswa panzvimbo dzisiri dzako navanhu. hayikhona ukumiswa endaweni ezingasizo zakho ngabantu Hanzi umwe mukomana aifamba. thoyini ijaba lalihamba Tiri kutaura nyaya yaDaniel and friends. ngikhuluma phezu kwendaba kadanyeli labangani A different spirit. babe umoya owehlukeneyo Ari kufamba hanzi ndobva amira parodi. ehamba kuthiwa wami emgwaqweni Uya vanhu vemumaraini. kwabuya abantu basemalayinini Wakati makamirira ichika ndakamira bhasi. bathumelele bathumelele ibhasi Ndikazi hapasi iripo pabhasi stop. wathi ayisikwe lapha ebhasitop Iye akati vadikani ndisiri ndakamira pano. wathi kathandekayo ngishiyani ngime lapha Asi tinogara munzvimbo ino bhazi harimire ipapo. wathi wasihlele lapha esigabeni lesibhasi engayimi khonapho Iye akati zvakanaka ere. wathi yena kulungile Vamwe ndokudarika vachienda kwavaiti kumabhasi stop, vamwe ndokugara vachiti toda kuona bhazi richimudarika achinyara. abanye bahamba lapha Pane vari kuti vanoda kuona muupenyu hwako. Pane vari kuti vari kuda kuona muupenyu hwako. Nekuda kwaJehovha watinoimba naye. Vachaona vari vapenyu. Yaka yakatibarira. hanzi bhazi ndobva rauya. sai bhasi yabuya Vaya vakati
vatosara navana vatisesala vanhu muupenyu hwako havangokushuviri zvakanaka. abantu okutenga yako vakusisele kuhle Ukatenga mota achabheuka vave vasazabheuka ukapota kudai hanzi vakuda kuenda kuchihuro. ungatomboona vati haisefunge ezuleni Ukada kutanga kuvaka hanzi haipedzi. ungaqala ukuyakha sekusithi hayi ngasize iphutshe Kunyange ukagona zvakaita sei. Handi muri kunzwa kuti vanhu vacho vanoziva zvandiri kutaura. kutoyo Kunyange ukagona zvakaita sei. Kunyange ukagona zvakaita sei. Vanomirira urorwe votaura. Vari kunzi vagara vanongovenga. Ndozva zviri kureva. Kunyange ukagona zvakaita sei vanovenga vagara vanongodi. Vanongovenga. Yaka. Basi ndokutsa. Ndobaratitsika mukomana. yafika kujaha lami Mukomana ndobakwira. ijaha ledaganda Agara mubhazi. esehleze ebhasini Ndobavhura windo. wavula iwindi Ndobataurira vaiva bhazi. walumbuza watshela wathiwa ye Zvikazi zvamandiona ndakamira paya. wathiwa njengoba nimbonile imile laphana Ari kudhiraivha bhazi ndibaba vangu. odrayiva le ibhasi ngabo Ndovandiudza pekumira. Ndauya nenyaya yanga neyakumadhevano. Ndinadhiraivha wena baba vari kumusoro mudenga. Ndovandiudza pekumira. Ndovandiudza pekumira. Ndovandiudza zvekuita. Handiudzwe zvekuita navanhu vese vese. Ndina baba vari kumusoro mudenga. Ndina baba vari kumusoro mudenga. Handimire pose pose. Ndinomira vana vanzina baba ndimire. Ine vanhu nabantu vakamiswa pamabhasi sepasi iwona vanhu. abamiswayo emabhasini abangasiwa ngabantu Ipapa pandarira khonapha ndakaverengawo makomenti. waba lama-comments Zvikanzi neumwe mukomana wathiwa ngelinye ishaka imhomzi inorova brongo chero umama lo utshaya ibhroko namablue. ngama-blue Ndobva aderwa nomwe womusikana. satshelwa ngumunye intombazana Zvikanzi bepa racho rewidzi riri kuita shoma. wathi hayi iphepha lakhonele Kureva kuti pavanoona mambanje vari kuisa bepa shoma vari kuwanza sisho ukuthi lapho etshaya khona lapho imembanje zakhe ufake iphepha elilutshwane pane chose chaunoita pane malaiki namadislike. Pane vana zvose zvaunoita pane malaiki namadislike. Vati inonyatsofarira madislike. Madislike anorevesa. Anotokuudza kuti hakude zvachose. Kuti vakristu vane malaiki enhema. Wapedza kuti like wokureva nekumusana. Madhekwa, ujayiwona mana kana ndisina jealousy makachena. makeajeasibhekweni kahle Makanaka kurota. ibahle But unotoona umwe munhu achikudirira idislike ipapa. uyabona umuntu elitshayela Zvoreva kuti madislike haashayikwe. kusitsho ukubona ama-dislike kaswelakali halleluya But madislike haanditadzise kuenda mberi. ama-dislike kangesilekisa ukuya phambili Pane vari kuti tiparidze here vasikatendera. At the number of my likes. mina ngapho ngubala inani labalayini Unaona ni madislike ari kupinda times 900. ngabona ubana ama-dislike angena times 900 Ndikadiva havasi kuonawo kuti vari kurwa hondo yakakundwa kudaro. ngathi azingabona ubana balayiphi yangqosho kudala Wanewo ari kurwa neasiriye. Asiriye akatikumbira hondo pamuchiti. Yanga tiparidze. yakachumele Iko zvinoito chitupa tochikanda. kana leko siri kuposta Madislike achingouya. ama-dislike
atikati vana mai takarohwa muBhabhironi Boba vasatonjera eBhabhironi. vatakarohwa kunobikwa doro Iko lapho selojero kono naphekwa utshani. atisiwe Bhabhironi Anyaselo eBhabhironi. akatauya pamusangano uno Iko sizekuno kuti vakarudzirwe murume wangu kunobika doro Ukona useni akakona muvatano pakati perudzirwo satana apweka kapunge. ndogara ndakataura ini kuti ndinakatete ndakafira pabhawo Uhlale khuluma na ulo kuba bangazwa direkhawo. vachijaiva Ejaifu. iwe uzooni kuti kamwe yakati Wena ubona ukona ubona lokhona. ukaoni here kana uchipopota uchiratidzwa Awuboni kana awu. chimboimachina tichitamba pamene nemurume wangu kuti Imagine kitu kama ngako. Imagine. ndiri pamberi pababa vekumba kwenyu vasiri straighter Ukucaba ngekuba bonke wakho wena ungekho straight lwana. aiwa haiyo yaiti Hathi leyo kayenzi. ndiri pamberi pababa vekwenyu Ephambi kwaba bonke wakho. wane dhimoni ratazena Bona diboni. rekungomhara pese pese mwana kuvhurikazi mwana kuntumbani mwana kukadhibhake Kazi bakho yafika. ndichiti heriza dai vatsokorora kutanga vavo munondivungisa katarina hamburisa amwari vakanaka vanhu vamwari aiva vanotomudzimekara zvisati dzachene dzavare chimbofarira mwari vakandizuva farira mwari vakanditora yakayakatibari ndobva vatsvakwa mushaira mhosva Wathi wabamsonela icala. ndobva vamushaira mhosva Bamsonela icala. tione kuenda kumba ndatiri pano kusvika sana Sibona ukuhamba endlini ngoba silapha kushinga ngesonto. ndobva vamushaira mhosva ndobva vamurongera Bamsonela icala basemhleleni. kana una jesu chiningina usambotya ndokumbirawo vanhu vanotogara apa kana una jesu chiningina usambotya kana una jesu chiningina usambotya kana una jesu chiningina usambotya maderano ndonoda kuti vanoronga wawande ndoda kuti vanotaura wawande ndoda kuti vanokugadzira saizi vawande ndoda kuti vanokunyeya wawande terera Lalela. and when Daniel, Kuthiwa uDaniel head of the decree esekhulu that was set by the king, ewakushiwo inkosi haana kuchinja kana matiyo. kazange kuguquke indlela yokuthandaza. Ndiri kuda mukadzi asingachinjiswi step nekuti arehwa. Ndiri kuda mukadzi asingachinjiswi step nekuti murume ahura. Ndiri kuda gwadanga remukadzi, gwadanga remukadzi. Nekuti kana taakudenga uku, Ngoba nasesezini taiva 12 tichitamudzwa navarume vamwe vakabva vahetu vamwe vakaenda kumabhawa isu tikasara tiri tu tichirumbidza mwari isu tichishumira mwari o vamwe vapera ku mai takasara tekata
masevaiva. Ndiri kuda anonzi masevaiva. Ndiri kuda anonzi masevaiva. Sevaiva mindfulness. Munhu akagara muaccident. akabuda ari mupenyu. Wapfuura wapindileyo. Pandeka namaripoti evakaona vari panze. Ndezvindiviro namaripoti Ndiri kuda anonzi masevaiva. Ndiri kuda anonzi masevaiva. Ndiri kuda anonzi masevaiva. Ndiri kuda anonzi masevaiva. Uya matuwe vanoti uko taira kupinda kuvakuvakuva vaviri tichibva kumoza vamwe nokutyiva neshuka ini ndikaponera mukuti makamba emuno vandirasa kundisiya ndega ndega musango izere nesu o vamwe vapera Zevana yetuka zvineinesuwa navamwari kuti zvanga zvakaoma bhati tiri masevaiva. Timunenzera kuti faya wanisimuza Jesu wanikata nemadzimambo wanikata Joseph from the prison esentilongweni to the garden. uhamba ngugavena When he was a governor now, esengugavena ngekhethebuza you are a foreigner in this land. uyifonela kuleli ndawo wena Who voted for you? ungubani wakuvotelayo And he said, hakuna kana politibro yakambogara. wathi akuna lichipone But brelayo dzimori nyasha dziri pamusoro. wakuauzwake But nyasha dzacho hadzina kumbouya. kodwa ukusokwenda Ndine pandakaita ena compromise faith. Mwari ndobva vadenwa nekutenda. uNkulunkulu waseqala ukukholwa Mwari vanodenwa nekutenda. Mwari vanodenwa nekutenda. Mwari vanodenwa nekutenda. And then he said to the people wathi ebantwini waitungamirira, ayebakhokeleni akati zvanga zvisiri nyore, wathi kwakungalula lokhu ndakakandwa navakoma mugomba, ngajikelwa ngabafowethu but kuna mwari egodini vakavhara simba regomba. kodwa kunonkulunkulu Kuna mwari vakavhara simba regomba. Kuna mwari vakavhara mwoyo yavakoma. Kuna mwari vakavhara ruvengo rwavakoma. Mwari ngavavhare ruvengo rwevekurudzi rwako. Yaga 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 yaga. Hadzisi shumba chete dziri kuda kuvharwa, ngazozilwane kuphela zifuna ukuvalwa nevekumba kwenyu chaivo vari kuda kuvharwa. nabakini bafuna ukuvalwa wena Unoziva kuti ndakamboposta yazi wake waposta picture apostle, ipikicha apostle ndakagashirwawo kuCape Town wayamukelwa eCape Town nelimousine. ngelimousine Vanhu vakavhiyiwa vanosvika kuma1000. abantu abaviwayo zwana Ndovateti wati Mwari vakupfuudze mberi. udeti wako wasisithi unkulunkulu Ndozvakaitirwa Daniel. zviko waizerudanieli Avo vechihedheni nkosi abahedhero vakanamatira Daniel. wathandazela udanieli Vakavaverengana. Zvikati Mwari wako wathiwa nkosi yakho ngaakurwire. ngakulwele Rimwe rinoti Mwari wako elinye lithi unkulunkulu wakho ngaakuchengete. ngakugcine Let the enemies prophesy. Let the wicked prophesy. Let the evil people
with me. wonke umuntu isefuna ukwazi Achipataitapura handina wandakaona. abanye khona zayo ababoni ngikhuluma kanje My husband is in hospital. umkakhe usesibhedlela Akanifonera. wamfonela Ndichenda kwaRhara. esiye Harare Unokwira bhazi rinodhurana nawe naro. ukuyagada ibhasi edula yabuye ngayo Because andakutozviziva kuti ndo mari yaro. anzange bekwazi ukuthi imali yakhona Kodimbudzira nepavo. ngangibonkukumela ngalapho Because I'm not feeling well. kwathiwa angizwa kuhle Mwari vanga vakandiratidza kuti vachadzoka vakurwara. uNkulunkulu wayemtshengisile ukubana uzaphenduka esegula uNkulunkulu udinga ukubona inhliziyo yakhe lokukholwa Ndakavapindura ndikati regai kushupika muri munyika iri kure. wakhona ukuthelela ukudubeka uselizweni likhatshana Ngozana. ngokai kuno Ndakafuna mari akandiitira zvinhu. Muzukuru
status. Apa vanenge vakaisa inini chikabharisa. Voi bayo Kuti maenemy aripo. Akaitwa aripo. Those who hate you. Vanozviisa ivo. Bazifaka bona. Kana Yesu veitwa. Nasi handina kana kubuda moteo. Namhlanje ngazange kuwe choteke. Wadikani upenyu hwecelebrity unorwadza. Sobo bathandekayo impilo yokuba nguselebrity. Vane hazvina kutanga zvakadaro mwana wababa. Ndakanosanganisira mugana vanhu vose. Kuna Mwari anotenda matebhoro. Kuna Mwari anotenda matebhoro. Yaka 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 yaka. Ingosvika pandasvika so. Atese fika so. Handichatofambi you know. Ngasahambi yazi. Svika. Lapha fika khona. Ndini mama maipiri. Ngumama maphilo. Selfie mama. Yes, selfie mama. Alikuwa Yesu na baba alikuwa ya maselfie. Sakaza china basa mburi. Hizo vijane basa mburi. Sakaza china basa. Hizo vijane basa. Wakeza una basa. Maherano ibuwa basa. Wakeza una basa. Maherano biwa basa. Wakeza
vari kuvarwisa munovaziva, vakachera makomba munovaziva, pavakacherera makavaona, madzikiro emakomba makaona, mashoko akataurwa makaahwa, pavakarerera makazvinzwa. Mutunudzi tapfugama sezvakaita Daniel, tauya pamberi penyu takamira, ngavarongere vana venyu ava, asi havabudirire, ngavataure, asi havabudirire. Kuna Mwari vakanyaradza muromo waPenina, waseka nekutaura akabata muromo, aona hana, akabata Samueri. Mwari wakadaro ngavanyaradzewo muromo yavana vavangu, vanondikwirira matare ndisina zvandakavatadzira. Ndava muimbi wedu anoti Mwari muri nhoo yedu, hatitsitye hondo dzedu, dzose dzinokundwa nemi. Iwe wacho Mwari ngavakupe simba rokuti kana wapinda muimba yemukati uti shut up spirit of death, shut up spirit of poverty, shut up spirit yekubukirwa. Ndakarara pasi pebhiriji asi handina chakandiuraya. Ndakadya matumbo enguruve nenhama asi handina chakandiuraya. Ukama wakasunduruka bhati Mwari ndo pawakaswedera. Daniel ari mugomba, aingonyengetera achiti shumba yaJudha,
kana Mwari vakasamunyadzisa. wathandaza uNkulunkulu angamyangisi. Saka toda kusvika patinongoimba rwiyo runoti nemunamato. Hlabela ingoma nelesi umthandazo lamandla. Imba muchireresa. Hlabela uqinisa. Wotaura kuti panonzi apa budike panobudika. Ukhuluma wena uthi noma kuthiwa awuphumeli. NaJesu panobudika. NoJesu uyaphumela. Panonzi ndakavharirwa naJesu panobudika. Okuthiwa ngavalelwa nguJesu. Chava vakavhara nedombo vakaisa zvidhindo. Abanye ngavala Jesu Kristu vari mubwiro. Vakaisa dombo kune dombo riri mukati. Havana kuziva kuti ravavhara naro harina simba. Hatisiwe kuisirwa matombo kana makii. Tinobuda pane makii. Paul naSilasi vakabuda pakavharika. Vana vaIsraeri vakayambuka gungwa richipengera. Jorodhani akayambukika pachipengewa. Kuna Mwari vanobata miromo yeshumba. Vanodzikamisa dutu. uyathuthulisa ithuli. Vanovhura gungwa. Uyavula lapho ulalaze khona. Vanovirimura masvingo eJeriko. Uyatabula wona An uncompromised faith. ukholo olunganyikinyizwayo. Ndoiwa kumutendi watinaye. Yesimanakela ebukhoneni esilayo. Pawakamira ipaporamba wakamira. Lapho umi khonapho ubulokhu ume khonapho. Woti jika nondirero. Chirero upendo rino Achuma uMkristu lokufuna yikho konke. Ndichiyenda kunogara pasi ndoda kudzidzisa stanzi yamamiriro. Esiyahlala phansi ufuna ukufundisa indlela yokuma ngayo. Padairwa boxing. Esilwa eboxing. Ngekumusha iyayo. Ekhaya leyana. Waisangorwa nemunhu wakadai. Wayungaphongulwa lo muntu phonguma. Ndati kune stanzi inomiriwa. Wakunendlela emiriwa ngayo. Kana ndakadaire mberi ndori nesimba. Ngaye bekanje yephambili Isisiri kuvhika kuti chibhakera chisasvika. ukuthi nayibhakela Isisi isingafika. ndotiri kutsvaga mapoints. Lezi sisabe sidinga amaphoyinti lezi. Anamirira anofanirwa kuita mukuledziwa nose. Stanzi inoita kuti chinouya ngacheuye. Ati chinouya chichindiona ndakamira mushe. Ndiri kupreya. Ndiri mugiving. Ndiri muhospitality. Ndiri mudiscipleship. Ndichishumira Mwari nemoyo wose. Ndichinamata.
usuvuthekela ukutshayela labo ngavuthwa kusukira kulora ngoba suvuthela ubana uyebona kuda kwatiri kuenda kana wamani ukhona lapha siyakhona abantwana bakaNkulunkulu unoda vane an uncompromised faith. yezwayo The world is corrupt. umhlaba lo usucorrupt The church is corrupt. ichurch isicorrupt Everywhere it's corruption. yonke indawo icorruption But panodiwa a remnant. kodwa kufuna abamayo Vanoti vamwe vose vachidai ukuthi nxa bonke bevumuzwa izuna Jesu tinodai. laba thina ngoJesu siyenza Muzita raJesu. ngegama lenkosi Jesu Muzita raJesu. ngegama lenkosi Jesu Muzita ngegama raJesu. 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 lenkosi Jesu Apostle Ini ndiri muto. yena umbutho Tinera tinoti drill. khona bathi i-drill Drill manje ndokafambiro katinodzidziswa kakasiyana nepofu. i-drill yindlela abahamba ngayo abafundiswayo etshiyene lempofu Chero ndisingati left right unoona uzviona kuti ndoma matozviona. noma engayenzi left right wakwanisa ukubona Stepping ngemuto. mulibonile ukuthi step leyo yombutho Madhimoni nevanoinga vangonozviona. abadimoni nabaloyo Igara indechi uto chekani. babona ukuthi step leyo ikhala leyo yombutho Vati padrill racho manje. ku-drill lakhona-ke Vanonzi pareti chani. kuthiwa parade chai bonke beme kanje Kuti buy the fender big match. khulume khona kokhulumayo Kuti le. Vati chandinofanira drill. kodwa kuthokozelayo kule drill Amungorambi muchienda ikoko. ngaba lokhu besiqhubeka phambili besiyakhona ngayo Instructor ane pamwe paanozosvika. u-instructor ulalapho afika khona Vanoti about 10. It's about Ndauya kuzodetsera about 10. Ndauya kuzodetsera about 10. About 10, about 10, Vane kwaungori kuendeswa nevarume. kukhona lapakade bekusakhona ngabathakathi Vane kwaungori kuendeswa neurombe. kukhona lapakade kusiyakhona ngobuyanga Iko ndi left right. bokuthi left right Vane mweya mutsene wauya nesimba. Ngeke sibuya ngaphaka. Kuti about 10. About 10. About 10. Waita about 10. nxa uhlezi abothe Chirega kuzondinyadzisa umundikani. yekela ukumyangisa mhlobo Unoonda kumura bhutsu ndikapfeka ndikabuda ziya ndikadini. khela ukhumula isikathulo wagqoka waphuma ithukuthungu wenzani Shungu dzacho ka. ukulangathelela kwakhona Akusi kudhakwa kana kuti kudini. ayisikukuthi kudakwa kumbi kwenzani Ndine shungu vandikani. unentukuthela Kuti tarirai kune nyika uko.